Kulend wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho irintubvu zvatanga ndadzoka maswera boyere zviri sei makadi zvenyu maswera sei vanhu vakuru ana mama ana gogo ana sekuru timu rese rinobatikira pachivhitivhiti right now ndine nyaya panapo kuona ndava ndichifara kudai sozi kuti ndinenge ndine something zvandinge ndajuma mastreets mende ndikajuma munondiziva mushe nyaya iri panapa ndeyekuti vachivhayo vari kuofa vari kuda kutobudisa mari 3.6 million kune ma-mp nemasenata ese parliament yese rida kusherwa mari iyoyo. Saka ndambotrai kubata calculator ndichiona kuti saka one by one ndo vanenge vachiwana mari, so ndikaona kuti mari yavanenge vachiwana ndichadzoka ndichizoitaura kuti mari, but for now let me focus on the issue. Tinzwa kuti zviri kumbonyatsofamba sei, vakomana ava vafunga kunyatsobhadhara vanhu here shuwa chinongonongo chachidhire. Unoziva kuti kungonzuru muparliament soka last time neimwe interview ndakambeta nongo MP panapa vakati nduza zvakawanda iyo shomari takaspenda mari dzedu, we used money to campaign. Ndikatoshandisa 50,000 mwakati 50 plus mwakatoti more than that kutotara 50,000 ishoma iyo mari dzavaitaura. So panapa pakuofwa iyi manje tichabata calculate tono kuti umwe nomwe anenge achizowana mari kana zvichinge zvabudirira. But nyaya iri panapa yakamira kadai so. Controversial businessman Wikna Uchivayo has announced he will donate 3.6 million to all 360 members of parliament and senators, saying he received personal approval from President Emmerson Mnangagwa for the gesture. The disclosure will raise questions about the timing coming weeks before legislators are expected to vote a contentious constitutional amendment bill that would extend the president's term in office. In a lengthy social media statement published on Saturday, Zimbabwe's 46th Independence Day, Chivayo said he would hand over the funds to the Speaker of Parliament, Jacob Mudenda, next week, with each MP and senator in the member chamber receiving $10,000 for use towards constituents' development. The reference to the principal, a term Chivayo has previously used publicly to refer to President Mnangagwa, means the donation carries the implicit endorsement of the head of state. The president's office had not responded to requests for comment at the time of publication. Chivayo, who has built his fortune largely through government contracts, said the offer extended to opposition MPs as well as those from ZANU-PF, framing it as an Independence Day olive branch. However, he added a pointed caveat: MPs who declined the money would have no objection to him channeling the funds instead to a competent and pro-development individuals from their constituents, putting pressure on legislators to accept. If any honorable member is unwilling to accept this offer, they are at liberty to do so. That's democracy, he wrote. In such instances, however, there will be no harm in me identifying a competent and pro-development individual from your constituents, whether a former MP, a shadow MP, or aspiring leader who can take up the responsibility of driving this development forward. The announcement comes as Parliament prepares to deliberate on Constitutional Amendment Bill number 3, which civil society groups and opposition figures have vigorously opposed, arguing it is designed to entrench executive power and extend President Mnangagwa's tenure beyond constitutional prescribed limits. Critics of the bill, including the Defense of Constitution Platform, the Constitutional Defenders Forum, and the National Constitutional Assembly, formally withdraw from Parliament hearing, warning that the process is being driven by partisan interests rather than genuine public consultation. Chivayo did not reference the amendment bill in this statement. Chivayo iwe Chivayo
iwewe Chivhayo. Chivhayo adatonetswa. Saka sekutaura kwandambozviita 10,000 US dollar per each MP senator zvichingenda zvakadaro kana usingade unongotorwa futi kana neumwe anenge achida ari kuside kuconstituents kwako unozoti chimanje mangwana zvinotonetsa but chandiri kuziva ndechekudai so ma MPs ari muparliament akawandisa zvekuti manje vamwe vacho more than that vanotongokudza kuti mari tiri kutongotora ndo plan iripo because I know them pamakaro emari apa babakanganwa zvenyu ndo mari dzedzo kuti MP angototora toidya yese inozomboteerwa naniko chinzi mari yayo akazoti mudenda ndiye anenge achitake handover mari dzenyu takuisira muma envelope ningi mari yako iyi ningi senator including anachabangu kune mari anachabangu ndoko anoda advance kunotapira kune uchiko ndo mashiripita tiri kusangana nawo zvadarika pakutengerana mota zvasvika pachikamu chekuti vanhu vakutosangana nema 10k each but yangotaura kuti 3.6 million saka ndingopinda yakangobata nakawana kuti 3.6 million toda kupa MP wega iwe unozoziva zvaunoita because isenda waireceiver isenda wana kuireceiver unozoziva zvaunozoita kana nyaya dzacho dzakuti asi dzakutsviriridza obviously umwana kuti ini nangu ndine mari dzangu ndiri kupendwa nezibrush rokunzi ndakapiwa mari but chokwadi chiripo ndechekuti behind closed doors vazhinji vari kupiwa mari vakadya mari vakatengesa vakaita zvakawanda umwe aiomberera chibhorani musuno anyways thank you so much handisida kuramba ndichiwedzera nyaya dzakawandisa handisida kuramba ndichingoenderera ndangoti ndingogara ndangoenda ngokuzivisai kuti mukomana ari kuoffer that amount of money so that mukazoonawo ma-MP enyu vakuzonzi chinchi musazoti pamwe pacho tinge tichivanyebera tati tingogara tataura kwatangira nyaya yemari yacho vachazoreceiva mari yacho tichazokuudzai zvamunozoitawo neinformation iyo hatizozive chedu ngokuudzai zvinenge zviripo paground.